kukwazisa kungokwazisana kwakanaka. Inini Sambuya Soko tinowanzofarira kuti ndidaidze kuti maisokani, asi kana ndaakubasa kwangu ndiri Mbuya Soko nekuti ndiri muzvarwa wekwasoko, handiti ndizvo. Saka zvakadaro nhoroondo yangu yakareba, ingashamise vazhinji nekuti vamwe vanhu zvesho vanozoshamisika kuti munhu akadai angave n'anga here kana kuti angazvipire kuti aite zvaari izvozvo, asi hazvina kungouya zvakadaro. Ininiwo ndandiri lecturer wemanesis, ndandiri counselor, ndandiri gynecologist, handiti nditori nekuti field iyoyo haibude, nditori zvandiri zvitatu. Ndobva ndapfekedzwawo bheji rechi4 iri retraditional healer. Rimwe bheji randakasiya ndichipinda patraditional healer raive bheji reupastor. I was a big pastor akasimba. Saka ndine mabheji angu 5, asi pamabheji angu 5 1 iri ndo rasara rakanyanyosimba reuhealer iri. Handina kungouya kuve healer kungoti ndada, asi pane zvakaitika munhoroondo yangu yeupenyu. Chekutanga chandingade kutaura, unozviziva mukukura tinongokura tine mabackgrounds akasiyana siyana mumhuri. Inini ndakakura ndingozivikanwa kuti mwana uyu ane chipo, mwana uyu ane zvakati, asi zvakazotanga kunatsonetsa zvangu zvechipo ichi. I think ndandakurawo ndiri grade 7. Pandanga ndaakurota ndiri mumvura, ndaakurota zvakasiyana siyana, zvimwe ndotomuka ndakatota, asi chaishamisa vazhinji kugona kwangu kwanga kwakapfurikidza kwekuti ticha chaendaimuudza zviri pamberi oshamisika. Saka mamwe magrades ndakadambudzirwa nekuda kwaizvozvo, asi zvadaro vabereki vangu takakura tiri muchinamato. Nazvino vabereki vangu hama dzangu dzizhinji mapostori anopfeka nguo chena, asi isusu takataramukawo nababa vangu vakataramuka. Saka takamboendawo kunguo chena, takambonamata zviratidzo, takanamata zvichechi zvese zvakawanda zvemapostori. Grade 7 zvakanditambudza, zvikambonyaradzwawo nevainyaradza. Kusvikira form 3 zvakada kudzoka futi, zvada kudzoka ndikakumbirirwa kunzi aiwa achiri mwana mudiki, chimusiyaiwo apedze chikoro. Kana apedza chikoro mozoita zvamunoda naye. Zveshuwa chainyanyonetsa pandiri, pati yainetsa ndairota zviri zvemumvura, kureva kuti pati yainetsa ndeye mumvura. Handiti atinoti inini ndinowanzoremekedza ndichiti ndeve mumvura. Vamwe vanoti manjuzu, asi ukada kutarisa chinonzi njuzu iwedi riri kutaura nzizi. Handiti saka ndeve mumvura, taakutaura chirungu maoceans, mamermaids. Handiti kwete mamarine spirits. Those are 2 types of people dzandisingade kuti ndifananidzane nadzo dzakazvisiyana. Mermaid anozoti marine anenge akatakurawo marine, but mermaid. Saka iyoyo vemumvura ndo vaindinetsa, vekwangu vakanyarara. Kwakazoti rimwe zuva ndaform 4 ndapedza kunyora, vabereki vangu ndanga ndakutota. Munoziva tairara mudzimba dzedu tanga tichakamanikana takawanda. We had a family of 13, vasikana 7 vakomana 6. Saka tairara takamanikana, though vamwe vakazoroorwa, asi mukumanikana ndaimuka ndakatota. Kutota miri wese uyu ndatota miri, nyangwe nditi ndazviitira weti kumbezi racho rinofanira kutota raisatota, asi place yandakarara iyo yaitota. Kusvikira vabereki vangu vaakutya nazvo, takaendawo kune mumwe mukadzi aibatsira, handichavaziva mbuya ivavo, asi akanyanyondibatsira ainzi Makeba. Akati mwana uyu vaMakeba vaive vakangozoendawo vakuita mukuru vakazofa. Mwana uyu zviri paari, ndaona pane vakuru varipo vedzinza rake, asi ari kunetsa ndewe mvura. Chiendai munodai munokumbirira zvemvura izvi. Mwana uyu kusvikira zvadii zvanaka zveshuwa
takakumbirirwa from form 4 ndanga ndakanyarara, form 5 form 6 zvakanyarara, pakazonetsa. Ndaona manje ndapedza, ndiri muchechi, tanga takunamata AFM. Tiri muchechi ndaibuda dhimoni rekuti ndaitaura ndimi, asi ndichitoona kuti ndimi dzandiri kutaura dziri kunditi pauri ipapa pazi pangu, enda pako chaipo. Ndaito intercess ende ndainterceda ndimi dziya dzekuti unotoziva kuti dziri kutaura zvakati. Saka ndataura ndimi, vanhu vaifunga ndiri kutaura ndiri kunamata, asi ndaitove nezvandaitaura nazvo ndichitopindurwa kunzi takunzwa, tiri kukunzwa, asi uri kutideredza nepapa, enda patiri kuda kuti tiende. Ndikaudza vamwe vangu kana kuti ndikaudza, ndairota hope dzekuti ndikaudza vanhu vekumba kwedu, mumwe aiti ndaanda kupedzisira ndakupuhwa manickname. Saka mai vangu chete ndo vaimira neni. Saka ndo vandaikwanisa kuudza mama, ndiri kuti ndanamata, ndiri kunamata, ndiri kunzwa ndimi dzichiti pauri hapazi pedu. Pakazouya umwe musi ndanetawo nekunamata kwacho, nekuti ndiri kungonzwa ndimi dzichinditaurira kuti ndizvo zviri kuitika. Ndaneta nekunamata, nhasisaende ndaanda kugara ndichitoendawo kumakomo kungononamata kumakomo, asi ndisisade kunamata muchechi nekuti ndaiziva kuti zvichandibviringidza, ndichangoudzwa chichandirwadza. Mumwe musi ndakatorara pandarotswa kwaseke pasati patombove nedzimba dzako mazuvano, asi paive nerwisi rwaiyera. Ndikanzi muka izvezvi. Ipapo ndaenda kuita training yangu yenursing. Ndokubva ndanzi muka uende ipapo paunofanira kuenda, unoona mukadzi akadai akadai akadai. Inini semunhu ari kuziva kuti izvi hazviite, ndinoudza ani achanditeerera, ndakapfeka uniform yangu vandaita sekunge ndiri kuenda kubasa. Ndobva ndaenda iko kwaseke, handizive nzvimbo, asi ndine kaidea kuti ndarota pakati. Ndakwira, ndaitonatsogaidwa, ndikaziva pandakaburikira, ndikaziva. Ndichisvika ndakaona mumwe mukadzi aishanda futi nevemumvura, aive nemermaid yake. Mukadzi iye achitoendesa vanhu kurwizi. Achiendesa vanhu kurwizi kudaro, mukadzi iyeye chandinoziva chaakaita, akandituka kunge ndini ndanonoka, kunge ari kuzviziva kuti ndaanifanira kuuya. Kandi wanga uchiri kuitei, ndandakakumirira. Inini handimuzive, ndiri kuda kutobvunzwawo kuti nhai pane vanoshandira nezvakati here, ndavarota. Asi akatondituka kuti atondi-entertaina, akatadza kundi-entertaina mukadzi iyeye, akatondinakura kuti hendei, tora ndiro iyo, tora mazai ayo, hendei. Kwandiri kuenda handisi kuziva, taakuenda kurwizi. Tasvika kurwizi, mukadzi iye akatanga neni. Atanga neni kanzi ndipe ndiro yako ine mazai matatu, ine ndiro yewhite, kanzi ndipe iyoyo. Ndamupa, aitondiitira zverafu ngendini ndanonotsa vanhu. Ndobva andipinda, kanzi uya tatsera mukati muya. Ndapinda parwizi, ndaitoona mapostori ari uko, rwizi irworwo rwaiyera mazuva iwawo. I remember it was 97. Rwizi irworwo rwaiyera, rwandoziva rwekwaseke uko. Ndokubva anditi pinda, ini ndapinda. Ndiri kungotya, ndiri kuhuta kuti munhu uyu haasi kuziva zvandavinga, ari kungondinetsa kundituka, ndaita sei. Chinonzi masare chauri kutaura igwapa. Ndozvandinoudza vanhu, ndogara ndichivarayira kuti sare haribviswe. Zvamunozoita zvekucheka izvi, ndosaka muchiona richidzoka. Haritorapiki chinhu ichocho nekuchekwa kwamuri kutaura, nekuti igwapa rinopinda nemubobobo. Vanoshandiswa vavete, vanodyisa vavete. Saka tsvina idzodzo sare riri kwese, ndakamborireva. Riri kuvakadzi, riri kuvarume. Kuvarume rinopinda nemudumbu nemusana. Handiti nekuti vari kushandiswawo vakadii, vakarara. Mukadzi rinopinda as a discharge, ndosaka richizoita tubundu. Kuvavira kuye kunohumbira, roita sebundu. Saka kuricheka huna chawagona, rinongodzoka chete nekuti uchiri kushandiswa. Saka igwapa. Kune akanaka ngaatsvage the root cause.
rinonzi sare igwapa. Robiswa sei? Kubviswa kwaro tsvaga chiri kurishandisa. Nditi ndakuudza kuti zviri paviri. Vari zhinji vanopinda nekudyiswa, vabhinzi vanoshandiswa, vavete vanopuhwa maspiritual husbands and wife, ivavo vanoshandiswa. Saka itsvina sare. Handiti ndo saka uchinzi mune vana vedu mudumbu nedhimoni richitokuudza. Kana richitaura kuti rine vana varo mudumbu, rine zvinhu zvaro zvarakaisa, zvimwe zvaakuzobuda sedischarge. Saka discharge kuvakadzi raakuita humbu sekabundu kudumbira. Saka iroro rinobviswa nekupwanya mhiko. Inini I can't tell you or disclose mashandisiro andinoriita, nekuti umwe munhu achatedzera kana kuti achada kuziva oda kushandisa zvisiri izvo zvasirini. Vane mashandisiro, ngavangoziva kuti sare harichekwi. Kucheka chironda rinopa munyama, nekuti gwapa that's a spiritual husband. Anenge asingade, rine jealousy. Ndosaka vachizonyeba indoctrinate, vamwe vanoti hanzi hauzvare, but there's nothing like that. Unotozvara, vane sare vanozvara, asi manje rine maitirwo. Ndosaka vachiricheka kana kuti rine maitirwo aro. Handiti sare unozvara kana kuti hautozvara nekuti munhu iye ari jealous. Not kuti watadziswa kuzvara nebundu rawakabuda iro. No, asi jealousy nemunhu ari pauri. Harina age. Asi kazhinji manjeka rine taakuzoripa age nekuti rinotanga uchangoenda kumwedzi. Do discharge kamabudiro. Turi tuvana tudiki tune discharge ipi. Saka at a tender age yekuti waakuda kuziva, waakububudza, iye angararioneka mwana kadiki anenge achinzwini. Zvasiyana nevari kuromba. Rinopera. Mazita akungotaurwa, but handiti zvakafanana. Ukaita mota rakonzeswa nezvarakonzereswa in scientifical way, tinoripawo zita. Handiti saka ariko, nekuti hapana pandanga ndichazori operator ndisina kuripa zita. Saka ariko, asi tiine maonero edu akasiyana neechivanhu.